Mugona. Chebushaka, Chebunyanga. Chebushaka. Hi, Nobe. How are you, Nobe? Are you good? Hi, Selena. Hi, Gracious. Hi, Lina. How be you, love? My Tida, Ethel, Caroline, Winnie, Alice, Petronella, Gracious, Rosie, my Tam. I don't know who's everything. I've answered the top good as. I don't think I've got pencil and bad dresses. I don't know who's I'm going to buy a airport. Do great. And the bad dresses. And it's check I could teach the cheap and the ship. Collection the cheap DPT Sanjari. Hi guys, oh, thank you very much. Thank you, Winnie. Thank you, Caroline. Thank you, Albertina. Je vais say Pamela Tegama. How are you? Say guys, Chiva Mango Tegama. Go Tegama fast guys. Tifambe Nyaya. Tegaiva. I know Kutina Snack by announcement. The Kuti Prophet Makakundi Kuya Nas. When Snack by announcement and rebees. Guys, Nandri bees. Saganda so Oto Shufunga Naturity. Oh. Saturday 6 Zekuno guys 7 Zeku Africa. Paya guys not yet. And more. So yeah. Go day there guys, go day there, at least she 500 so that we can start. She 500 guys so that we can start. She 500. They guys share the when share the life guys. Share the when share the life. Tivetango she 500 guys. Thank you. Come on Gunners. Didn't you know go block? That means that ngatayanzo wina zvakanaka tanyatso kuwina zvakanaka iwe ediwe he all of a sudden takungoswa from nowhere bora mwangu rapera referee rangu 10 more minutes angakatengwa referee ya 10 more minutes dzadza takabhekana singaiti kwakutomabhura kwakutoenda kumapeni guys ndakabhekana singaiti ndakabhekana singaiti taderera nyara izvirisei. How are you sister? Sisinyana duve ngiyabonga my sister unjani uyaphila na? Right guys, tifamba ine bradedza ifamba ine bradedza yami guys. Share life mdedza modi chikumuze and looking. Oh, thank you sisters. How are you? Long time. How are you doing? Guys, please call others, guys, call others. Let's get into it, guys. Let's get into the program. Let's get into it, guys. I'm just waiting for you guys to push my numbers. I'm waiting for you to push my numbers. Please catch them. Really say, Linda, how are you? Chera mana wa mama. Pari say, blessing chitura. Pari say, Neti, really say, looking good. Oh, thank you very much, guys. I'm wearing Theka. This is Theka, guys, that I'm wearing. This is Theka. Musakangane kwenda, there is 10%, guys. 10% if you just go there. The code is SMD. Right? Munongoshko tengane SMD code. You just say SMD code. Unopiwa 10% discount. Ifeka, antika, for all your African attires, for all your sportswear, antika, tailor-made sportswear, my jerseys, my tunic, and blah, blah, blah. You can go to their website, guys. Monotenga 10% off discount. Just use the code SMD. SMD unobva 10% yako. Ukaenda usina kuisa code unongosvikotenga noma price ndiko. But ukaenda wakaisa code unosvikotenga ne 10%. Thank you Heather. Guys, push guys to 400 tange push. I think the prophet is there. Yes, can Heather. Say what's up.
Very good. Just say what's up with very good. Prophet varipo. Prophet varipo. Isaji phone change basi chimda kutufayira. Ndoisa. Ndoda kumbokutadza guys. Muri kuona here. Mboisirawo malafu nemalex muno London. Ndongoti sitara kanonzi London. Mboisirawo malafu nemalex guys. Mumboisira London. Malafu nemalex. Just like that, guys. Just like that. Ngozi dokumbirawo address ndine present. Mbotangosa address. Ndobata deliver guys. Then it was delivered. Just like that. Just like that, guys. Just like that. Do you know how much it is? Do you know how much it is, guys? 2,000 pounds. 2,000 pounds. Calculate 2,000 imari. Yangotengwa one of my fans. Asingatombota out. Hatombota out. Anongota nani ku WhatsApp. Anengari mu comment section. Anongoona kenyaya dzise but comment. Thank you, my sister. I know you are watching. And you're going to watch later. Thank you for this. Thank you, my sister. Right, guys. Yes, Lily. Yes, Lily. You forget 2,000. I was shocked. I was really shocked. Box. I was shocked. Because my surprise. 2,000 it's like how much? 50,000. Because 1,000 is about 25,000. 50,000. For near 50,000. 50,000. Right. The gate there is a prophet, guys. There's a prophet who are we. Sorry, so you know we take balance. Ndimimanga kama ndisira chikafu sirizvo ndise kwene vanhu dai kuseshua mama kaita segwevi paya dai ngone zvanga kaditsira guys chani chazomira zvakanaka manje chiita mama kaditsira chipresa ipunga pain over kudera pane zvochilaini changa chiri apa chiya zvachiri chei chatoiswa kavha chatouya nekavha achakatumigwa nekavha yacho zvese zvakatumigwa zvakakwana sha zvakatumigwa zvitori bhoo. Right, kusenda audio wegiga watombomira chasabata isusu panapa we need as many phones as possible kutogara tichita malive saka mafoni edu anokurumidza kufa nenyaya yekugara pamalive saka Hello, munhu wamwari. Munhu wamwari maswera seiko? Maswera sei munofara here? Tinofara makadiko. Tiripo kwakadini nevamwe vose. Aiwa kuno kuri nani amene kwenyu kuti kuri seikoko? Aiwa kunofara chaizvo tinotenda Mwari nekukunzwai kudai kuti muri vatano. Aiwa tiri vatano tinotenda imi mambotitsika muzvara nhasi prophet. So tinoda kutenda Sterek. Tinotenda. Thank you. Right. Ndikufunga kuti apa ndikushomisa sei apa. Because vanodana matigo unofona papi pasha era apa. Mona. Ndofanira kufonera prophet neimwe nhamba. Ishi. Ine WhatsApp kai. Okay. Ine WhatsApp mandi. And then prophet and then vanhu vofona pa nhamba. Prophet, mirai ndikuse pane nhamba yeUK ichakupa inikikiri. Ichakupa message izvozvi. Ndopa ndikufonera ipapo. No problem, no problem. Phone dzanyu dzese dzine WhatsApp. Saka yamango. Ndoisa WhatsApp ndasindakanga WhatsApp naisa WhatsApp zvapo. Kwenini ndatilaini randinya ndirizivi. Chiri kudoriziva ndirizivi zvelaini izvi. Sandopa kumbondinetsa. 2,000 pounds equals to 50,000 US. Munhu anopenga maranda kuti. Marands. Plus 26300. It's the number of prophet Joseph. I'm wearing mom already. I'm funny, Yamana. Okay. It's a lane in one. Yeah, but it's not Funny one, lane one. And then I transfer my number from your water. I'm not going to get him. I'm not. Okay. Let's go with that. Okay. Go save it.
Saka imi muchafona pane nye mazuva yese andika ndoya muchafona pane mazuva yese and then iwo tekushanisa ndakavhara line inongodibuditsira WhatsApp iri WhatsApp inobuda ipapo pana paisira right prophet right ipapo ndopenyu pamunenge muri ipapo right gaitibve tatoita get to business tione so imimi guys comment section handisi kupinda nhamba asina nhamba ndikoko asina nhamba ndikoko munhu wedu wepano wese ane nhamba andika so thank you brother David thank you nemessage yenyamasendera right thank you brother David ndaiona message yenyu right ngatichibve tangofona guys tisaona prophet first come first serve and ukafona guys 2 minutes each andika 2 minutes each kana uchingowafona 2 minutes each andika 2 minutes each kana uchingowafona andika saka right fona handisikwisa nhamba because ndikaisa nhamba apa ndikuvhurira mukana madhairis ane nhamba dzacho kuti mutange mafona imimi because tine vanyu vanhu vanozviteverawo everyday vaya vanokufonerai musati mafona saka pindai mudariro tione fona itinzwa right hello kola pa prophet Josie. Hello SIS MELLY makadi henyu prophet makadizwa kufuze chiripo serini tokumbiro I think ndaambofanira prayer request yangu ndeti ndinoda matiro kuti ndiwane diploma certificate zvangu university nokuramba naro. okay alright samdaona diploma renyu Yes. Actually, experience. ufana kuitira No. Atina kana chikwereti kuti zvona ndinoti time tikaenda kwakusati kwakudiwa ma-level certificates but now vakuti system yakachinja recently but it's not our fault yakungochinja all of a sudden and they didn't tell us vakuzotudza tapedza zvese everything vakuti hakusi kupanopiwa madiploma enyu because of this but it's not our okay fault. mukunyika ipi Zvokuhangara but ndaiitwa chikoro kuchikoro. okay alright mukuhangara it's fine so I want to pray for you then but chiri kuitika kwamuri ifavor ndo chatoitika kwamuri favor chaiyo ifavor yes yes it's just a system so saka ndikutokunamatira kuti mugone kuwana favor you and others handitika. Amen. Yeah, so we are praying for you. So we are praying for you as a group of people. So I'm praying for you, then you come with a testimony in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Thank you so much, my sister. You come with a testimony. Yes. Thank you so much, Lord. Alright, thank you my sister. Mchana matiba muso yani testimony yenyu pano. Right. Pano mwada kufona here guys. Fona itinzwe. What's the problem I left? Okay, fona itinzwe. First come first serve guys. First come first serve. Aninga ngufona ikapinda ndipo papo takutofamba. Hello. Hello. Tiripo makadi yenyu. Ndo pamatofona muri maprofona mchizati mumba chirongwa imipinda ipanyaya yenyu yakamira sei. Ndatambura nenzeve. Okay. Okay. All right, Mama. When you look at saying, inetonga muri kutoridzwe ngoma chaidzo. all right, chibata inzire, is it your right ear or Right. bata inzire? Ndaibata. Right. Close your eyes. I don't know Muripai, but I'm praying for you right now. Iwenzwe izozvi tinokuraira iwenzwe urikupenzwa ikozvi iwenzwe nyarara mr Jesu
iwe nzeve nengoma dzinoridzwa munzeve menyu izvozvi ngadziregedze right now. Iwe nzeve, I command you to stop. Bate nzeve yenyu 3 times. Ndaita. Nezita raJesu kuba nzeve yenyu yasunungurwa, chiregedzai. Ichiri kuita nezvanga zvichiitika nzeve yenyu. Aiwa, yanyarara ndabva ndayatsotange kuzwe zvakanaka. Kamwari wakanaka. Okay, yes, yenge netime yakaita sei ichidaro nzeve yenyu? Alright. Now kuti mumusha menyu muzive kuti musha menyu kare mamboitwa zvengoma kamusha menyu. Handizoziva hangu. Kudhara. This is zvinhu zvaiitika kare musha menyu before you even born, and there's a spirit in musha menyu inenge ichitevera vana ichitevera vanhu. It's a long story from your family. Alright. Yes, ndo pane vamwewo vakusimbisa mweya wacho. Some people vakusimbisa mweya wacho kuti munge muchiattack and all those things, but inini henyu zvenzeve yenyu kubva nhasi nzeve yenyu hapasina problem chaitika. Makutonzwa zvakanaka nenzeve yenyu. Yakutonyatsa kuzwa ndabva ndatonyatsa kutombomuke kugare pasi chaipo ndiyatsoteerera bva ndonyatsotozwa kuti yatova right. Mwari wakanaka. Thank you so much, Mama. God bless you. Yakaitova nedambudziko rekusanyatsozwa maita ino prophet. Mwari wakanaka. Thank you so much. Thank you, Mama. Thank you very much. Tinotenda. Nyasha dzikakuloketa guys, ukauya wakagadzirira nyasha dzikakuloketa instant healing ipapo. Instant healing. Zvazvokuti mindira Mwari anenge kuya idiratove drama riya. Instant healing inoigona kuitika ipapo. Manje hello, Prophet Josie. Yes, sir. Yes, Murise. Right, SIS MELLY. Mushe. Yes, ndokumbotaura naProphet vatina matireo. Go straight to it. Taurai now. Zvakaita ndezvokuti pane pabasa pana ndichishanda. Ndiri kushanda ndiri science teacher. Then pakangoitikawo vanhu vakangoita makuwa akawandisa zvakadaro zvakawandisa. Zvakapinza hama dzako zvisingatenderwi pabasa zvikambonetsa kusvika basa irona ratozopera. Right now ndakagara pamba handina chekuti ndokwanisa kuti ndiite. Vana vangu vakanga varudzidza pachikoro ipapa vachishandisa benefit the child benefit ainzi work staff avo vabhadhari fees. Right now vana vangu vasikwanisa kuenda kuchikoro hakuna May kusvika right now. Okay, Mama, muri mumba here, muri kupi, muri papi pamuri ipapo izvozvi? Nezvendinotamba. Okay, ndoda kuti musimuke ka. Then ndati mubate mudumu menyu because ndikuona pane zvinhu zviri mudumu menyu. All right. Yes, I want you to be delivered. Yes, mabata mudumu menyu ka. Then you close your eyes. Right. Unochina ukagara pamwana uyu. Suburuka izvozvi. Right, mudumu make imomo, whatever. Chese chakaiswa mudumu make ngachisuburuke izvozvi. Chese chiri kumonita, chinoronga zvaanenge kuti aite, chinobata zvaanenge ada kuti aite. Chese, we are breaking it. In the name of Jesus Christ. Amen. In the name of Jesus Christ. Kubva nhasi chamunobata chese chasunungurwa nezita raJesu. Amen. Andinzira? Thank you, Zvaita. Come with the testimony. Motodzoka netestimony. Thank Thank you. you, Mama. Thank you. All right. Okay. Makosi nyakwanisa guys, panai mukana nditi panai mukana wokufona. Panai mukana wokufona. Ndakada kukurite naye ndichazindotangira papi nchiperera papi. Hello, pana Prophet. Hi, dear. Yes, ma'am. This right to say? Right. Prophet. Hello, Mama. Ndakunamatira. Ndabuzukore ndere. Ndine problem.
nokweretwa mari haidzoki. Ndikakweretwa mari haidzoki. Munhu anotoshaya zvekutotadza kana unobhadhara. And also ndine problem ndiri kufungidzirwa kuti ndinogona kunge ndikenza muchibereko. Ndakamirira maresults angu kuti abude. Ndakatoita matest ndamirira maresults saka ndoda kungoti ndinamatireo. All right, my sister, this is what we want to do. What I want to do, I don't know how, Sister Melly, how you can, because takuwana matira, vachadzoka netest here, because takuwana matira, and whatever zviri kuitika mavari and zvataurwa nemadoctors and everything, vachazoita zvakare, vachaona pane change mavari. I don't know how this person will be followed up, because already mwari vacleaner zvanga zvakaitika musystem mavo izvozvo nezita rajesu. Okay. Regaiti tsvage yavo namba yavo tiwane kuinyora. Thank you. All right. Thank you. So mama, just touch your stomach. Let me pray for you. Adidika? All right, Prophet. All right. Close your eyes. I know muri pamba nditi. Thank you. Right. Oh, right, it's okay. Let me pray. In the name of Jesus, right now, your spirit in your stomach, right now. Subruka mdumake kozino. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus, your spirit, I command you right now to leave your stomach. Spirit of cancer, cancer. I command you to leave your stomach right now. I command you to leave your stomach right now. Because in the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus, your spirit, leave your system, kuvanas, you are free. Amen. Amen. Thank you for many testimony. If you have not guys, mudzokene ma testimony panapa. Mudzokene ma testimony. Naika. Mudzokene ma testimony. Also kana pane vanhu even chero ari blind chero asiri kunzwa chero asiri kuita sei izvo anogona kukwanisa kunge achizofunga zvakare. Right. Kana pane vari kusanzwa vasiri kuona vari kusanzwa right now kana kuti vari blind right now antika vari kuda kunamatigwa uyai panguva ino toda maEastern nhasi we are serving a God of miracles, a God of Eastern prayer answers. Eastern kwete zvakuti vachamirira kuti we are serving a God of Eastern prayer. You believe, come here believing chete zvinoita. Hello dear. Hello, mushe kuri sei? Yes, pindai pazviri, pindai panyanga. Makadi zvenyu mama, problem yenyu inofamba sei? Samutozvinzwa here izvozvi? Are you sure kuti mutori neproblem iyi itori serious kwamuri? Oh, okay. Not in button do many 3 times. Close your eyes and you touch your stomach 3 times. Right. Close your eyes again. Touch your stomach 3 times again. Itange muri kubvisa something mudumenyu as if muri kubvisa chinhu chimudumenyu muchirasa kudai. Alright. Do it. Then paside pemusana penyu apa. Right, tell me mukubvisa something. Paside pemusana right, tell me mukubvisa something again. Alright. Alright, chidudze kuti is there any pain yamuchiri kunzwa izvozvi?
kunzwa chichasarira izvozvi mudumbu muchiri kumunzwa here izvozvi pasaidi pemusana ndo pane peni yembayo pasaidi pemusana itenge mukubvisa something pasaidi pemusana you side pain right now zvakaiswa pasaidi ipapo tinozvibvisa kwemakore zvakaiswa pasaidi pemusana in Jesus mighty name. In the name of Jesus Christ. Amen. Do you still feel any pain? Beside 3 times again. Beside again on that side. Chakaiswa pamsana ndiri kubvisa izvozvi chakaiswa pamsana pake izvozvi tiri kuchibvisa in Jesus mighty name. In the name of Jesus Christ. Zvakwana. Muchiri kunzwa here any pain? Maporeswa kubva nhasi nezita raJesu. You begin to see a change from today. Chimbosumukai mudewo muchita kunge muri kuzamura kudai tiwe kuti peni chipo here Sumukai. Sumukai muti murazamura handi mati peni yenyu ine chokumusana mudumbu mukadai munofanirwa kuidzwa kana kuti hapasisina kana kuti chipo vati vachiri kuidzwa kubva nhasi pain yamunonzwa yapera nezita raJesu. Andika from today that pain is over, you are free and you are healed. Andika tinotenda a few minutes you'll be experiencing total healing. Thank you. pakaipa makoza acho atosvika kumhanda dzinchakadaro. Hello. Hello, muri sei? Tiripo makadire? Prophet. Taurai now. Okay. Makadire mukoma. Yes, ndakuna matwa chinas. Chinewo gumbo ranetsa pachitsitsiro apa rinozvimba richigwadza usiku rikagara 2 days roenda kune chimwe chisite mumwe nguva kuseni panomuka maziso angu anenge asingakwanisi kunyatsotarisana nesu. Saka peni gumbo manje muri kuinzwa izvozvo zvimukoma? Okay, ndati mubate pamunonzwa izvozvi. Pachitsitsino apa pemukati ndabata. Yes, thank you. All right. In the name of Jesus, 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 right now, every pain which is, I command you right now to leave. I command you right now to leave. Everything, shagatikiswa gumburenyu, zvisezvakaitwa pagumbo renyu nevhu rakanokorwa, whatever that was done pagumbo renyu pachitsitsino, I command it right now in Jesus' mighty name. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Be healed. Be healed. Be healed. In Jesus' name. Amen. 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 My brother, I want you to say, is there a change right now, Pagumboreni? Yeah, not kana ndichifamba ndo paunenge chichigwadza, but zvinenge zvaanani manje. Okay, right now there's a change. Is there a change? Yes. Kubva nhasi amucharwari negumbo iroro. Kubva nhasi zvakaitwa pamakumbo enyu zvese zvapera from today. Thank you. Okay. Thank you. Hey, hapana here varoi mukometse chenu muyai varoi muri namatigwe. Ava vambouya vatingadzokurudzi munhu wani. Todawo vamwe guys. Kana vambouya guys vhurira munhu kana. Makoza akawandisa. Anditika makoza akawandisa. Vane mashave echihu chijoki, mashave ekuba, mashave ekura uyai muna matigwe. Hello, muri sei anjadzi? Ndiri right muri sei?
Nofara Jose, Naganshido, Ogauta, and President of Prophet Jose. Taure now. Yes, my brother. Munofara yomukoma muda kuita matrinas. Ndakuna nyasha dzamwari ndasimugoma. Gono dzanyanya kuwanda. August. Oh, okay, my brother. Not in bottom sorrow you can go. Go bottom sorrow you. Right. Drukuna matrai kuti kuva nhasi kumukirwa kwese ngakushayiwe simba kwazvaona kuva kuti vazvinorongwa pamusoro peupenyu against your life zvakaipa usazvibudirire kuva nhasi ndodeclare zvinobatika zvinoonekwa in your life in Jesus name. Amen. Yes, amen. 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 Bless you. Tinotenda brother. Thank you, thank you. Thank you, brother. Thank you. Right. Hello. Hello, Simeli. Yes, Taurina Prophet. Hello. Taurina Prophet. Hello, yes, that's one of my bonus. Hello. Taurina Prophet. Yes, ndikuti kuti mutipatire kama zvakanaka kuno. Okay, no problem, Mama. Ndakuna matsarika, but musumuko amanga namakamira. I don't know. Where are you right now? Mari, Muripi, makamira here, makagara here, muri kupi? ndakagara ndikuese. Kuba muri mumba here kana kuti kubasa. Kumba. Good, right. So mukaipa muri papo, mubva mabata menyu, mubva maso enyu. Ndasimuka. All right, close your eyes. Right. Iwe unobata upenyu hwake kuti zvinhu zvake zvisafambe zvakanaka. Right now, I speak to you. Iwe mweya wemasetbacks, mweya westagnation. Right now, mweya unoita kuti zvinhu zvake zvisafambe zvakanaka. Iwe mweya wetsvina unostopa progress yake. We are breaking you right now. We are breaking you in the name of Jesus. We are breaking you right now. We are breaking you right now. Live your life totally in Jesus' mighty name. In the name of Jesus Christ. Amen. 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 Thank you, dear. Thank you. Right. The guy Timbotoro plus 44 guys is SA Manyanya. Timbotoro plus 44 guys. Timbotoro plus 44 muzvoni. SA mega ndimuri kushandirwa ne uyangari kwaangari. Hello. Hi dear. Hi, good talk, Prophet. It's all right now. Magadi, Prophet. Hello. It's all right, Marubunzoi. Okay, ndashida kuna matirwo ndi kutopfumba nekubasa kwangu nekubasa kwangu mwangu zvinasunyatso zvakanaka ukambani pedu. Alright, dakuna matry. Close your eyes. Mavanzwa prophet ati kudi. Andasina kunyatso. Ndoreva prophet mamunzwa ndati chi. Asi dakuna matry kubasa kwangu zvinazimira zvakanaka. Hanzi ndoda kuna matigwa watichitaura zvodzokorodza zvavataura. Akauna matigwa chibereko. Chibereko. Ari kudana matigwa chibereko kuti abare mwana. Then ozona matigwa kumbasa. Okay, fruit of the womb. Okay. All right, my sister. Is there a fruit around you that I can pray for? Maybe any fruit. Maybe you're far away from it. Can I pass it? It's okay. I want to pray for you right now.
ndirikumba but handina mafurutsu manje. Hauna kana apple kana banana kana chii kana chii? Or a cup of water. Mune honey? Handina lemon with my lemon. Ka ifruit one lemon. Oh, okay. Ifruit. It's right. Let me pray for you. Close your eyes. Varema said kuna matire. Takuna matrai. Ndauti mwini testimony mwana wenye anditi. Okay. Ndauti mwini testimony mwana wenye. Varema said. Varema said. Right now, varema said magafana masola magasumga pamuri papo. Right now, iwe mwe wakabata utasabati mwana. Right now, suduruka izozi. Suduruka iko zino. Wakabata utasabati mwana. Right now, suduruka izozi. Suduruka mdu mmaki imomu. Izozi. Every spirit holding a baby, holding a child. Right now, leave his stomach right now. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. I pray for the fruit that you are holding. And I pray for that fruit. As you take that fruit, I command everything in your body to be fruitful. And I speak a word over your life. You are coming there with a testimony in the name of Jesus. But what was happening in your stomach? It was nothing. Maitama movement. But I'm doing many zakari. But as you go, God, this one do many goes, touch your stomach again. Right. Yes. Even though it's sinner, Suburukam do Magezozi. Suburukam do Moga Garezozi. Ikozino. Suburukam do Moga Garekozino. We are breaking every force. In Jesus' mighty name. Amen. You are free. Amen. Thank you, my sister. Thank you. Right, guys. Ndakungotora Botswana kana UK kana dzimwe nyika. Yeah, zvakaoma. Hello. Hello, SIS MELLY. Yes, what do you say? Right, yaProphet. Okay, taurai now. Hello. Hello, Makadizo. Hello, Prophet Magasimbe. Yes, ndakuna matiri mama. Ini ndauna matirwawo like my finances andina tsokuitika nemari dzangu. Yeah. Fine. Thank you. Let me pray for you. Close your eyes and ndakuna matiri. All right, let me pray for you. Okay. You spirit holding your finances. You spirit, I want you to leave your finances. In the name of Jesus Christ. From the day you are free. But I see you holding some papers. I don't know what are these papers. Is there my papers, my courses and like. Yes. Then after those papers, is there anything that is my papers here, manji? Ayo. Okay. Yes. The problem I can work, I can get from my but in this one at the end of the day, but when it comes to I can cushion and everything, but what the money does, I don't see it. The spirit is just following you, not from from the start,
pamakatanga kuprepare kuti munge munge muchizoshanda zvamuri kuita izvi ndopakatanga kusungwa your life, but kubva nhasi masunungurwa chiendai muchitange kuona zvinhu zvichichinja in everything you do, handiti? Amen. Thank you. Come with the testimony. God bless you. Thank you. God bless you. Guys, ndokumbira kuritena makozi enyu. Ndokumbira kuritena makozi enyu ndimbofanira kunabutswana UK, South Africa manyanya. Haiwa, ndokumbira kuritena makozi enyu. Ango bipa ichiga kufona ndokufonera ibekini. Hello dear. Hello, Yes, could you say? Prophet. Makadi izvenyu mama. Right. Ndikukumbira kuna matirwa for a financial breakthrough. Let me pray for you. Close your eyes. Ndikuna material. All right. In the name of Jesus, we will declare financially, governance, come with the testimony. Thank you. Thank you, my sister. Amen. Thank you. Amen. Thank you. Regai ndimbokuritena makozi guys. Aya, nokuti muri South Africa mavarira vanhu vese makaoma. Yeah, at least this one is another number. Hello dear. Hello. Yes. Ndofuna ndikufanira SIS MELLY palayo. Ndizvozvo taurai naProphet, taurai naProphet. Hello, Prophet Jose. Prophet, hello. Meretron, that's network. Okay. Ovaripo. Prophet. Hello, Yeah. hello, Prophet. Yes, hello. Ndakuna matraces. Ndokumbira kuti mundinamatirwa mhuri yemupama baba vangu namai vangu. Ndofunga kuti pane takasungwa nokuti zvese zvatinotraya kuita apa tinova chinobudirira. Okay. Vamwe vanoshaya mbereko, vamwe vanoshaya kuroorwa, vamwe vanotanga basa asi zvinongove mari yacho havasi kuti inofamba sei. Okay. Drauti kuna matiri mama, but as I pray for you, pani machira andrukona in your family. I don't know if you know the story of machira murimi muziva. I want to see it. Yes, I want to pray for you because I see good family yakasungwa zvichoka zvamutaura zvinopisa tsitsi if I'm to look at your family. You know, anongokunzwa mushara yes, anongokunzwa mushara anongoti maybe zvino general, but I see good things are not really in your family. Mimi unotozoona kuti it's like pane zvisotomira zvakanaka handiti? Tese tinozoona but tatiri munongozwa ungoti apa mwatisiteka. I want to pray for you. Ndauti Mwari vakusunungure you and your family. Kuti mungotange kuona zvinhu zvichinja among you. Thank you. Yeah. All right, let me pray for you. Close your eyes. Let me pray. Okay. In the name of Jesus. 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 Mweya wanambuya wanatete unosunga muri iyi ngauregedze izvozvizvi kubva nhasi. In the name of Jesus, let your family be free. Kubva nhasi be free. Kubva nhasi be free. In Jesus' name, amen. You are free. Amen. Thank you. Yeah. Thank you, my sister. Thank you. Right. Guys, I'm returning the calls. I am returning back the calls. Because tozoita kunge tiri kuita favor. Titore mativi mana enyika kwete one side. Hello. Hello, Makadi, SIS MELLY. Tiripo Makadi yenyu. Ndokumbira kutaura naProphet. Taurai now. Makadi, Prophet. Makadi, let me pray for you. Ndakuna matirwe. Ndoda kunamatirwa utano hwangu, my health. Are you free to say it out? Is there a problem? I'm not really specific. I'm not looking at material. Handisi kunzwa zvakanaka.
Quite doctor kuti Dinero rwakasviba risikuserera. ruoko rwakasviba rwakazvimba rwakazvimba havasi kuziva kuti chirungo rwazvimba chete riri kuramba kusikwa chona ikoko even pane zvese zvandakapuwa nadokta. okay zvakarei zvatone 2 months. okay wakauya rini kuno Nearly 20 years. okay right All right, thank you. Let's be sincere, my peace. I want to pray for you and I want you to be healed. Andika, don't risakushungudze mugone kushanda zvakanaka handiti? Thank you. All right. I want you to close your eyes and I'm going to pray for you. Right. In the name of Jesus Christ, right now I speak to the bones, tsinga dzeruoko, ropa riri muruoko, the flesh, every pain in your hand, I command it to leave totally in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. I command every pain to leave. Right. You are moving something, then up to the end, and you throw it away. You are removing something like, yes. Madaro ere? Right ere? hello my sister hello hello dear okay I don't know what happened to you hello yes mamboya kai Hello, ndokumbira matirwa mwana wangu SIS MELLY mudumbu asikwanisa kuita pupu ane 5 months. Anoita ka 1 per week paanoita pacho anorwadziwa zvokuchema. Chibate mdumu memwana wenyu kuzvi. All right. Yes, in the name of Jesus, we are correcting everything. Mdumu memwana wenyu ikozino. In Jesus' name. Amen. okay. I want you to check a few minutes from now. akaguma kuinda rini kutoilet Mati? aguma rini ndotoilet Nhasi ndamisa pane tumapirisi twatakatenga kufamasi twananzi nomisa kupupu ndokwandamisa ndobvaita tsvina yakaomararisa but anga ane wiki asiri kuita saka anga kuramba ari kungochema tinyatsoona kuti mwana akuita pupu but ari kutadza ndobva ndaisa tumapirisi uno ndofunga kakechingani kechi 3 ndomushandisira tumapirisi two kuti aendotoilet. What I want you to do, Mama, check some few minutes. Then you will send a message telling us right here, Mama. Some few minutes from now, when I'm normal. Okay, maita basi. kwai mutisendere message kana zvaitika manje Alright, SIS MELLY. alright Asi zvakarara. alright sharp kana amuka Okay. alright sharp right vanhu vachi vari kuramba kuda kufonekwa bheki nokuti tiri kuzama kuti akungonditawo vamwe zvino yapakaipa hello yes Hi, makadini SIS MELLY. tiripo makadini Tiripo ndokumbotaura naProphet. taurei navo Okay. Prophet makadini yenyu. My sister, Ndaunamatirwawo Maria
yangu haina chainoshanda plus kurengwa kumabasa usina zvawatombotadzira kana vanhu. Okay. All right, my sister, I want to pray for you. Close your eyes. All right, let me pray. Kuva nhasi mweya wemunyama tinokurayira, mweya wekuvengwa tinokurayira, mweya wekungoshorwa wekungoda kungodzikisirwa kubva nhasi ngausuduruke in your life. Let that spirit move away from you in Jesus' mighty name. In the name of Jesus Christ, you are free. Amen. Thank you, my sister. Thank you. Right. Ndombozama kufona big. Right, at least it's a foreign number. Hello? Hello, Sis Mel. Yes, somebody say? Right, no kumprotora Prophet. Taurina way. Yeah. Prophet Makadizvenyu? ndinofara Prophet nokumbiro kuna matiro wa sister yangu. Hapana chinobatika muupenyu hwake. Zvinhu zvaanotraya kuita zvinenge zvichingoramba. Senge ipapa she was supposed to come kunyika kwandiri kunoku musi weFriday, but 2 days ago akabirwa foni and zvirungotaunge pane mweya inenge ichingosunga everything she plans to do. Zvapera kuva nhasi to your sister. Thank you, Prophet. Zvaitika pari zvatopera so, just simple like this, then you tell us what God is going to do. Zvatoita so, your sister is free. Thank you, Prophet. Thank you, sister. Thank you. Right. Ndombozama kutorawo vamwe vedu Botswana Zimbabwe. Hello? Yes, what say? Mushe. Prophet. Makadizvenyu sisi muda kunamatirwenyu? Inini handizviziva chaizvo zviri kungoitika pandiri. Virongo takangodzikira bhodhi, ndakatangodzikira bhodhi but handisiziva kuti chii chaizvo. Handirwari, ndakaita matest asi hapana chinhu chakawanikwa pandiri chiri kundinetsa. Handimbonzwa kana musoro kana zvimwe. Saka ndichitarisa kuti nguva yakapfuura, makore apera, ndakabatwa naabut 10 years. Ndakambogerwa fudzi but handizivi, ndakangonga ndakagerwa fudzi, saka handizivi zvinhu zvandingofungira kuti asi kuti pane zvimwe zvinhu zvesvingoitika chero ndikabata mari yangu futi haina ndinogona kuiunganidza but panowana chimwe chinhu chinoita kuti ndididze futi kana kungoii. Ora kuku. Ndakati mudai so, muri kumba andika? Muri mumba andika? Ndiri mumba. Ndati ndibva kunama tray. Sumuka ito kana makasumuka kana musina kusumuka, you can stand. Ndasumuka. Right. Pave nemunhu anouya close to you who will help you. What I want to muchimudza madirections. Madirective aripo ipapo. Ndiri ndega pano. Hapana munhu aripo. Okay. All right. Can you place your phone just close to you so that I can fully pray for you? Ndauti mwari vakusunungura iko zvino. Okay. But ndidi phone. Muise phone iyi pekuti musaibate maoko. I want to pray for you. Muri free. Right. Are you ready now? Yes, I'm ready. Right, close your eyes and raise your hands. Right, this is a moment yakuchinjwa upenyu hwenyu. This is a moment yamakusunungurwa in your life, beginning from day one. So I want God to set you eyes. Right now, right, and rautaura nemweya wanga wakaiswa mamuri uchicontrola all your life. Right, you spirit
living in a life for the past years, imwe uchina ongochishandisa mwana uyu chimushandisa as a spiritual husband, holding chimushandisa all the days. I'm breaking you right now. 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 Whatever that was put in your stomach, so I guess from the remaining gas vessels, touch your stomach as I'm doing this. Right, so the remaining gas vessels, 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 everything in your stomach, gas vessels, whatever that you ate in a dream, whatever that was given to you right now, gas vessels. So as I'm praying, is there any reason which can remain as I'm praying for you? Close your eyes. Yes, you are dealing with something. There's a spirit that is coming out from you. Keep on closing your eyes. There's a spirit that is coming out from you. There's a spirit that is coming out from you. Your spirit right now, leave a system, leave a body, everything in your stomach, everything in your stomach, everything in your body. We are breaking it right now. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. We are breaking every spirit. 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 Everything that is living in your system, we break it and you are free in Jesus' name. Amen. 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 But that's your life is free from today. Thank you. Thank you so much. Right. I'm going to Botswana, guys. I'm going to Botswana, Zimbabwe, Australia, UK, South Africa. Mbomira imbijana South Africa. Timboenda kune dzimwe nyika idzo dzidzi. Hello. Hello. Yes, Taurana Prophet. 2 minutes. Taurana Prophet. Magadiko Prophet. Magadis. Triple Magadiu. I want to pray for you. What should I pray for you today? Ndangonamatira pa financial breakthrough nekunamatira vana vangu nemhuri yangu yese. Okay, let me pray for you. Let me pray. In the name of Jesus, every spirit holding a life, whatever stopping your progress, every spirit of limitation, I command you to leave right now. In the name of Jesus, spirit of limitation, limitation spirit, in the name of Jesus, we declare right now, be free. Kubanas, you and your family, you are free in the name of Jesus. Everything around your life is free. Come with the testimony. Thank you. Amen. Thank you, Prophet. Thank you, sister. Zimbabwe or something. Imbomira, guys. No point I bake. Okay, at least this is a Korean one. Hello? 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 Yes? Hello, Chukuzwa dear. Tikukunzwa. Hello, SIS MELLY. Tikukunzwa dear, taura. Or kumra kutana Prophet.
taura now. Makadini prophet. Makadini join us. Prophet ndokumbira muna matrebu wangu vakurwara neBP vachiri mwana mudiki Sereki but anogara achirwara neBP. Uye prophet ndibatira kunamata kuti mweya wokutya nekuvhunduka upere mantiri. Spirit of backwardness and stagnation in my life. All right. Thank you. Let me pray for you. Varema Sointuan. Right. Let me pray. In the name of Jesus. You know what's holding a life. You spirit holding a life. You spirit holding a life. We are breaking you right now. We are breaking you right now. We are breaking you right now. You know kuchka subruka zozi. Mwewe kuchka subruka zozi. In the name of Jesus, be free. In Jesus' name, amen. Amen. You are free. Amen. Thank you, my sister. Thank you. Could you turn over? Makosi nyakawandisa guys. You. Yes. Mose mimi wa problems guys. Mose murubona. Hey. Sakandiana sina. Hey guys. Who doesn't have now? Kana zvakadai. Hello. Hello. Are you there? Hello, Makadi, SIS MELLY. Tiripo Makadi yeni. Mushe. Ndine problem yangu ndinoda kutaura na prophet. Ndine mwana womunin'ina wangu nin'ina wangu akashaya maybe 2010 akasiya mwana wake ari kuZimbabwe right now mwana wake ane 18 and akaita mwana anga akatizira akaita mwana about last year but akandifonera achiti mama ndine problem ndokumbira kutsvaka munhu anondibatsirawo ndiri kana ndakarara ndiri pane varume vandinotoona mafesi avo vari kuuya kuzorara neni ndakarara so even ndakarara masikati ndinongoti ndakabatwa nehope masikati akarara andinoona varume vanenge vachiuya kuzorara neni anengachiona mafesi avo and everything saka anga achikumbirawo munhu anomubatsirawo neminamato. Okay, ari kuno kuZimbabwe kupi mama? Ari imomo muZimbabwe. Kupi? Magona kuti auzotoona anytime. Anogona kuuya kuzotoona kuoffice. She can come even tomorrow. Okay. Ndinokwanisa kuarrange anouya. Let her come. Kuti angosuluka nango mwana wenyu asunungurwa kubva nhasi in Jesus name. Amen. Amen. Thank you so much. God bless you. Hello. All right. Hello. Yes, what do you say? Yes, Makadi zvenyu. Tiripo Makadiwo ndokumbira kunamatirwa pamwe nokududzirwa upe idzo kuti dzingadaro dzichirevei. Ndiri kumuka so pakuda kunopinda panga pani yebhurauni yakakosha. Sorry. Kwani hatisi kukunzwa mningina. Zokorodza hatisi kukunzwa. Ichi changa voice rako hatisi kukunzwa. Ndiri kumusha so ndaida kupinda mumba pana ndinoda kupinda mumba padhoo pakachitubhu panga pane nyoka yakakrosa nechepasi
so ndabva ndatora kahu ndobva ndarova nyoka yeba kuti kuipa ndakairova yakabva yapfira mata asina kati bhechaida kundisvipira mata aya ndobva ndaramba ndichirova ichinetsa kufa saka mushure mazvo ndazoti nyoka iyi yabuda nokuti kwakanaya ndikati chirege ndichase kwayabuda pakuti kwayabuda ndobva ndaona senge panga pane mwena unge pachereka like pachisako ndobva ndaona mune nyoka dzakawanda dzebhurauni dzesame size so panakabva ndichamuedza mumwe kuti tidire mvuro isa dzakabva dzabuda kutiza mumushamushamu yati saka ndashava dzimuro nyiri ngori just clear dzimuro nyiri ngori clear ringooneka kuti ringoratidza kuti mushamiri ndo zvirimo izvi so but it's a long story. It's a long story. It's a long story. But chimuvhare masoni kuna matirei. All right, close your eyes. Okay, let me pray for you. Right. Mweya wese wemusha menyu iko zvino mweya wese wemusha menyu ngausuduruke izvozvi ngausuduruke kuzvino mweya wese wemusha menyu izvozvi every spirit of a snake mweya wenyoka musha menyu nyoka dzinotumidzirwa kwamuri vana right now ngadzife izvozvi nezita rajesu now in the name of Jesus, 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 be free. Hello? Amen. I'm so what's happening? Nanchinzwa kudedera. Alright, muri pamba ere pamuri. So that I can pray for you for deliverance. You are free. Muri free pamuri effect. Ndakuna matsvaida kuti mweya wemusha menyu ukuregedzei mweya wenyoka dziri kutumidzirwa dzinouya dzichishandisa imimi vana ndakuti mweya iwoyo ukuregedzei right now andika vare masoi ndikuna material again. Close your eyes. Close your eyes. Right. Iwe mweya wetsvina teeraiko zvino mweya wenyoka dziri mumusha umu itsvane moto izvozvi tsvane moto iko zvino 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 tsvane moto iko zvino. I speak fire right now. I speak fire right now. I speak fire right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. What are you doing? Huh? What are you doing right? Nyoka dzamuri kutumidzira over a life, every snake, nyoka dziri kutumidzira against a life, I speak fire right now. I speak fire right now. Every snake, nyoka yose ngaitwe izvozvi, nyoka yose ngaitwe izvozvi, nyoka yose ngaitwe izvozvi, nyoka yose ngaitwe izvozvi. In your body, ndokuisa moto mubody make izvozvi.
Motomboti makiko zvino, motomboti makiko zvino, motomboti makiko zvino. I speak fire right now. You snake, spirit of a snake, right now, I'm destroying you. Spirit of a snake, I'm destroying you right now. I'm destroying you right now. I'm destroying you right now. I'm destroying you right now in Jesus' name. Amen. My sister. Hello? Yes, Hello? Prophet. Yes, Prophet. Rukunzwai. Alright, Munani Pamuri Baba, I just want to ask this question. Munani Pamuri Baba? Ndiri mumba mangu ndega. Ndada kunamata kuti mumboone kuti ndinga kutumidzira nyoka idzi mumusha menyu. But unfortunately I don't know what I can do because ndada kunamata and you're going to sleep. Mamchakotsira, then you're going to dream, but I don't know how I can do it. You are alone, there's no one who can help you. And if I'm then you know. Vavati havo prophet legai vavati havo pavanozomukira ipapo vanozotiudza kuti vaonei. That's good. So my sister, I want not to close to your bed or to any boss. Jangu kuna matra mchango kana makotsira mtumbo zote makotsira say. All right. Right. Deep sleep. You are going to dream. You are going to see kuti musha menyu zviri kuitika ndianana vari kuzvikonzeresa vari kumbozvichichi kunyatsoitika. What are they doing and what is happening? And you are going to dream this for around 5 minutes. Muchange makakotsera muchirota izvozvizvi. Uchiona vanhu vese vanga vachizviita nezvavanga vachiita nezvavakaita mazita avo ndianani zvinhu zvavakaita vakazvidini everything then God shall give you solution. Makunda nditika right. So I want to pray for you. Close your eyes. I know there will be no anyone to ask. But I know when you wake up, you send a message, you tell us I'm making my own analytica. Right. But close your eyes. In the name of Jesus, I command your body to sleep so that she will dream. Your body, I command you to sleep. Sleep right now. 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 Ndinosa hope maso ake akotsere atange kuona izvozvi zvakaitika mumusha mavo zvese. In Jesus' name. Hello? Hello? Chichi kuitika pandiri kuna matrap. Isopa hapana chandiri kunzwa ndakufemereka. All right, close your eyes. I wanted it was easy with someone there so that I can confirm what is happening to you. All right, close your eyes. Close your eyes. Close your eyes. Right, I command your body to sleep right now. Your body, sleep right now. I command your body to sleep right now so that you begin to dream. Body, I command you to sleep. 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 In Jesus' name. Hello?
gone. So she will tell us what she's dreaming. So I know she'll yes. And alright. Right, just on phone big. The guy and Buddha. Alright. Thank you. Tamukata just on phone big guys. Hello. Hello. Yes. Hello, SIS MELLY Makadi. Tibo Magadi. National Torona. Taurena. Yes, yes. Prophet Makadi. Magadi is only mama. I want to report to the land. A prophet in the name of the Poranda and I don't catch no pain wrong. Do you know that we don't want to but ever since because what you made say but ever since our partner relationship but in no but it doesn't matter what you say and this is no say but this is let me pray for you. Close your eyes. Yeah. I know you fast. Let me pray for you. Let me pray for you. Close your eyes. All right. In the name of Jesus. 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 Every spirit. And your family. We are breaking that spirit. We are breaking that spirit. In Jesus' mighty name. You are free, Mama. Thank you. Thank you, Prophet. Thank you, Prophet. Thank you, Mama. All right. Hello. Hello. Yes, what do you say? SIS MELLY. Did you guys tell Prophet? Taurena. Prophet in the name chekutanga mwana wangu haane makore akangondifuratira haatauri neni handisi kuti ndaramutadzirei. Chechipiri ndinongorwara magore zvekurwara zvekuita kunge ndichafa kana kuti kunge ndichadzingwa basa. Chechitatu kumba kwedu hatina kuroorwa tiri vasikana voga about 6 asi hatiwirirane chikonzero chaicho hapana. Chekupedzisira hapana chinobatika chazvinoita ndikangounganidza mari hazvimiri musha. Ndakabvumirwa mari yakawanda stereke nevanhu yakawanda zvisingaiti nevanhu vandotoziva. Right, Mama, just because of time. So what I'm going to do, I want to pray for you. Kuti mwari vakusunungurei. Muri pakasununguka here? Pakasununguka chaizvo. All right, let me pray for you. Alitika? Zvakanaka Prophet ndinotenda. All right, close your eyes. Pray for you. All right. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. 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 Every spirit in your family, I speak fire right now to that spirit. Close your eyes, Mama, as I'm praying for you. What am I saying? I speak fire right now. I speak fire right now to that spirit. I speak fire right now. I speak fire right now. Kuvanas, to break a mere wish, one go to tell to you in, no regrets, and no shall simba from the day. In Jesus' name we have prayed. Amen. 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 Thanks, Mama. All right. Prophet, tingatora vangani time tingana kana kuti tozo continue ndizi ndozwa nemi tingatora vangani kana kuti zviri kufamba sei? So
So what we can do, Zoom time now is 3 minutes to 9. So by 9 o'clock, I think, next week Monday, I promise I'll come back again. All right, no problem. All right. Saka guys, tukutora 1 kana 2 people, and then Prophet is done for the day. Varikuya South Africa, I'll give you the details of South Africa kana tapedza panapa. Right? Hello dear. Hello, SIS MELLY. Ndokomrota na Prophet. Yeah, taura now. Hello, Prophet. Nangabini. Hello, my sister. Ndokomrota matiro nemarriage yangu ndane 1 month murume wangu andisiya. Sana nchikumbira chotadzo. Let me pray for you, my sister. Can I ask you to tell your testimony, please? And did you? And let me pray for you. In the name of Jesus. Bodedza murume wenyu iko zvino tokumudedza dema mune foto rake ndinaro riri mufoni. Alright, bate foto rake. The next week's really vese vane maissues akadaro anenge ane maphotos ari kuna matramwana anenge ane either fruit then even some with water. Yeah. Alright. Thank you. Ndine mvura yandinayo. Okay, about that photo Pikicha, paridowa mupikicha mufananidzo. Ndine foto ndatobvura pafoni imwe foto randinaro. Alright. Very good. Ndokudedza munhu iyeye kuti adzoke paupenyu hwenyu. I command that man to come back into your life. I command that man to come back into your life. Iwe dzoka kwandiri. Iwewe dzoka kwandiri. Amen. Mr. Jesu. Right. You come with a testimony. Amen. Right. Amen. Thank you, Prophet. Right. Guys, I'm just going to take one more last caller before Prophet prays for all of us guys here, and then we're just going to take one last caller, then right. Hello. Last caller of the night. Vavatongopinda pana Prophet Tore now. Yes, it's fine. Yes. Vanhu vakakwereta mari chaiyo havadzose. Vanhu vakatora zvinhu zvekutengesa ngokuimbisa kuti vanokupa mari haiuyi. Makastoma acho haasi kubhadhara. Okay. Chechipiri kuna hanzvadzi yangu iri kuita zvemadrugs nechikumbiro kuti futi munamatiri. Akanga atori kuinvesti ndokwaakatangira izvozvo. That's good. Let me pray for you. Next week, people like this, I don't know my photos there, no, and my problems. I gotta say, all right, let me pray for you, Alina. Okay. Let me pray for you. Let me pray. Okay, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, kuvanas my problems are waiting pamuri ngapere. In Jesus' mighty name, in the name of Jesus Christ, in Jesus' name we have prayed. Amen. Amen. Right. Prophet Joseph kumbura kuti mukave munhu wese munamatire munhu wese ari pano apa Thank you so much. So as I pray for everyone, so next week tomutikana munhu ane critical condition for next week and pachange pane live next week on Monday ngavange vane vanhu vavo angava any critical situation yaanenge anayo, so that when we pray panenge pachiitika maincident testimonies ipapo, chero munhu asingafambe, chero asiri kutonzwa, chero asiri kuita sei, ane urwere hwakasiyana-siyana, ane condition ipi, aranamatirwa maphotos echakati everyone ganga ready for next week. But for now, I'm going to pray for everyone
who is listening, who is here on live, takuti mwari vasangane newe. Kana une panorwadza, bata panorwadza. Kana une chauri kungoda, just touch that thing. As we pray, remember distance is not a barrier. Mwari vanobata kunyange uri pauri ipapo. As we are going to pray, something is going to happen. Sister Melly, kune testimony yakamboitika kuna umwe mama vaitira live here as we were praying. She was in South Africa, one stroke, and we just prayed. She came here Zimbabwe vakuzopa testimony kuti havana kutombovona. She was just listening. Ndobva vangotendawo paprayer iyi vakaponeswa from stroke. It was a great testimony. Yes. So guys, partake in this prayer, guys. Receive, also tap into the anointing, tap into the prayer as well. Distance is not a barrier. Saka tap into the anointing as well, tap into the prayer as well. Uriko kwa unakuwa na chance kufonerwa chakupinda pa corners. I see you can get healed only if you have faith. Uriko unoyambuka. Amen. Amen. Let me pray. Okay, Father, in the name of Jesus, I pray for everyone praying, Father, for his or her finances. Everyone who is praying for breakthroughs, Babasaraki, Muna Matrabasaraki, Kutirifame Jagaman, Mabasa Awandi, Makontrans, business Raki, in the name of Jesus. Muna Matramun, Wese, and a court case, Yarba Kuti Pere, Nai Pere, Mr. Jesu, to cancel that spirit, Irotera, where my court cases in the name of Jesus. I pray for everyone who is listening right now, and a BP, and a sugar, and a fibroids, and a bleeder, and any problem in your stomach, in the name of Jesus, be healed right now. Every problem in your head, in your legs, back pains, every pain that you feel, every condition right now be delivered in the name of Jesus. And I pray for everyone right now who is listening. As you sleep, I pray for you and I declare in your family, in the name of Jesus Christ. I pray for everyone who is in need of healing, be healed. Everyone who is in need of a breakthrough, be delivered. Everyone's praying for a baby, come with a testimony next year by this time you're having your baby. In the name of Jesus, I speak testimonies to everyone who is listening. You are free. Agudamatrama papers is done. Come with a testimony. Everyone who is listening, come with a testimony. Amen. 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 Right. Sinotenda Prophet Josie. Tawana dance mswa. Is it 11, 16 and what? Pamnenga mu South Africa. 16 to 19. 16 when I got South Africa, and can you give us more? Papi say say. Thank you so much. So Muswa 6 to 19, think it is South Africa this August. Tangana from Wednesday up to Saturday. Take it came to Civic Center, Pretoria Road, and Kona Swat Chijiji. But let me give the phone number. I think it will be so easy as well. Then my phone numbers, Evan Maningari Koko, you'll be calling this number. It's +277 835 29 063 +277 835 29063. Then Kanakuti Zakari, they can use this Zimbabwe number more information. It's 0789. It's Zimbabwe number. Yes, Zimbabwe number. +263 263 789 774 706. 706. Then lastly, it's +263 Zimbabwe number. +263 781
499 499 063. 063. Right. It's those are repeat it's plus 263 781 499 063. Thank you so much. So thank you so much, Sisi. God bless you and everyone. Right. Thank you. Those in South Africa, guys, Joburg, yes, my dad is atizoka pano atika turunuka imakaindako akawanda zvokutodaro isusu toita hainoputisa horo nehaiticha ichaiyo Joburg uyu mupa prayers ukumukunda nonamatirwa endai nowandu wenyu atika kuKempton Park munonamatirwa endai munoputisa horo kuKempton Park uko muinde kunamatirwa problems enyu. You can have a chance of seeing him one on one havabhadharisi mahara. Saka you can go and see him one on one antika motaura navo mobatsirwa modaro. Kune avo vari kure ndo vatinozokumbira kuti pa next week Monday vari kuBotswana asina Botswana naBotswana vakati wandei UK, Australia, Canada, America zvichienda Zimbabwe futi munogona kuenda kuchechi kusports club. Zimbabwe you can go kusports club mukanovaona. Ava vari kune dzimwe nyika vasina access ndo vatiri kuti pano antika munogona kuuya kuJoburg vari ku Zimbabwe vari ku inozi old sport address inozi It's a City Sports Center. City Sports Center Harare. Vari pa City Sports Center kuHarare. Hani muri kunzwa pa City Sports Center paHarare. Hasa tononokerwa vedwe yes. Ndo madhesi ngobata wanawo ione mhuri yako ingosungika miende August. Kuri kuitika mhepo dzakawanda dziri kusimuka guys. A lot of things are happening. Saka ene waniko wakamirawo wakaprotectwawo nemunhu waMwari. Protectwawo nezita raJehovha. Protectwawo nemunamato. Just go. Hapana mshonga, hapana chiapa. Kungoenda kunonamatirwa chete. Kunamatirwa mvura yako inongonamatwa uripo, fruit rako rinongonamatwa uripo, and then you eat and then that's it. Antika. So guys, ngatiendei newandi wenyu. Prophet, thank you very much. Tobatana zvakare next week. Welcome, my sister. Thank you so much. Motitenderawo kuna my prophet zvakare. Thank you kunotenda musara zvakanaka. Amen. Right. Prophet vaenda guys, prophet vaenda tosangana zvakare next week pavanenge vachiuya anditika next week pavanenge vachiuya prophet zvakare kuti vataure nemi guys. Mwedzi uno ndakabva kudza ndikati mwedzi uno waAugust kune zvakawanda zviri kuitika. Tasai even ma-attacks ari kuitika guys. Ma-attacks chaiwo ari kuitika mukati meupenyu hwenyu utozviona wega. Upenyu hwenyu usina kana chawaita attack iri zifirework rinongouya zibhomba takutoseka iko zvinoitika tomwana mafireworks aya kuputika takutoseka. Satani anongosimudza mhepo so yekuti unongoshaya kuti haufa handimuona. Asi ndoda kuti vadikani mukaona muri kurwiswa muzive kuti there's something chakanaka chiri kuitika. Musanyanya kubatikana hither. Usanyanya kubatikana nevanhu vanoona vachitirwisa vaya vasingatizivi vasinei nesu. Vasiye vakadaro. There is something that they see antika patiri chinovashungurudza chinovadisturba. They try to erase us. They try to remove us out of the way because tine something our spirit always disturbs their spirits. Chinovadisturba spiritually. We disturb them a lot because it's not normal guys for somebody else hauna chawaitwa hauzivi munhu wacho haumuzivi unongonakirwa kungotukirira munhu so kungonakirwa kungotukirira munhu kuti amutuka chitita it's not normal. It's not normal guys. It's not normal. Those are some of the attacks of the devil. But you watch them, you see them and you say Mwari vaitire zvakanaka. Wasangana nawo kuti Mwari zvimwe izvi wondo haisi yangu. Rambai muchidisturba spirits dzavo idzodzo. Rambai muchidisturba spirits dzavo idzodzo kusvikira vaziva kuti muri Mwari. Rambai muchidisturba spirits dzavo idzodzo kusvikira rimwe remazuva vazoziva kuti ndimi Mwari. Nokuti zvinotoitika mamuri menyu zvimwe mumadzimba mumafamilies umu mune ma-attacks ari kubuda mumafamilies vamunoberekwawo. Mumabasa umu mune hondo dziri kusimuka dzamusingazivi kubva nekupi. Hanimaona vavengi vari kusimuka mwedzi woyu waAugust woyu wakaoma asi hauna chakaoma. Nothing is too hard for God and hakuna chakaoma kudarika Mwari. Saka regai vakande zvigrenade zvavo, regai vakande zvibhomba zvavo hazvirambidzwi. Hanimaona asi zvinozokuafecta here
hazvikuaffect. Chinokuparadza here hachikuparadza. You remain the standing one. Saka zvigirineti zvinokandwa, zvimuseve zvinokandwa, zvitsinga zvinokandwa, but chiri important izvo hazvikubata zvikuaffect nokuti iwe hausi weizvozvo. Iwewe hausitomborewo zvinhu izvozvo. Saka havarambidzwe, let them try. It's allowed to try, but they will never break you. They will never break you. Akakutanga akakuvimba uumba iwewe ndiye anokwanisa kuparadza. Kana ari mumwe munhuwo zvake, it's a waste of time. Regai vachere makomba, vachawira maari. Tiri kuvaona vari kuwira maari mbijana. Vari kudonha one by one, vari kuwira maari. Regai vawire maari. Handika. Right? Saka muva neusiku hwakanaka guys. Tosangana nhasi toti 12 dzekuAfrica. 12 African time. Nesuro takanga tichifamba. Hatina kwanisa kuita tichiri muroad. Hatina kwanisa kuti tiite prayer yedu yanesuro. But we are still going ahead praying muna August muno umu kusvikira August apera, praying for one another. We are saying kuti pray for me and I'll pray for you. And we are not shaken by the devil. We are not scared of the devil. We are not scared of what they can do to the body. We are scared of what they can do to the spirit, of which they cannot do anything to the spirit. Spirit, muridzi wayo wemwe yadiana kwanza kupa authority kuti now they can do what they want with the spirit. But body, aiwa, we are not shaken about that one. We are not even intimidated or threatened. Tinongota sauti chiseka, because greater is he that is in us than the one that is in the world. Ava vari pasi ava vari munyika vari kungohukura, but kuruma dhololo kungohukura guys. Kuruma avarume kungohukura, kutotamisa nguva nekuhukura. Saka don't mind, mumafamily vari kungohukura, but kuruma chako havakwanisi kuruma, zvongoperera mukuhukura. Saka hatichavhunduki, tazvijaira nditi hatichashekiwi. Tongomira pamunava. Tisu what we know best is to stand on the prayers. Nokuti maatax haabvi kune vamwe vanhu vanenge vari kure. Vamwe vacho vanhu vari mudhuze nesu. Vamwe vacho vanhu vatodya navo every day. Vamwe vacho vanhu vatoseka navo every day. Vamwe vacho vanhu vanotomboona vachitombokugamuchidza vachitomboti batani apa, kana tichitombovagamuchidza kuti batani apa. Ndivo vanokusimudzira mataxi iwayo. Ndivo vanokusimudzira mhepo idzodzo. But tiri verudzi rwemba, ndakambokudza tiri verudzi rwemba yekukunda. Tiri verudzi rwemba yaDhavhidhi yekukunda. Imba isina defeat. Ndo kurudzi rwedu ikoko. So we watch them trying to do whatever that they do, but at the end of the day, tinongoramba takamira. Antika, tinongoramba takamira. Right. So guys, muve neusiku hwakanaka. Tobatsana zvakare munguva inotevera. Mwari vakuitirei zvakanaka. Mwari vakuitirei zvakanaka. Mwari vave nemi nekusingaperi.